Tiri kuda kudzokorodza kutsvaga the lowest common multiple of 4 and 6, then part 2 iri 40 and 30. Kweseni iyi tamboiita patarekodha lesson number 1.1. This is lesson 1.2 and tiri kuda kuita this question again. But mukatarisa panapa muchaona kuti pakanzi method number 4, kureva kuti toda kuintroduce a unique method. But before we do that, let us do a recall method number 3. Saka for method number 3 tati isusu kana tichida kutsvaga the lowest common multiple, part 1 tichati isusu we have 4 and we also have 6. Saka panapa tichada kuiexpressa as a product of its factors, saka chaisa 2. 2 into 4 ndi 2, 2 into 2 ndi 1. Then panapa chaisa futi 2. 2 into 6 ndi 3, 3 into 3 ndi 1. Saka we have 4 are equal to 2 times 2. We also have 6 are equal to 2 times 3. For method number 3 tati susu we should express this kana kuti express these factors as powers. Kureva kuti 4 chamunyora akati iye 2 squared and 6 anongodzoka ari 2 times 3. Kana takuda the lowest common multiple, zvatinoita ndezvekuti tichatanga tatsvaga commonality. Saka commonality tinoiwana panapa. Tikatarisa mafactors a4 tinoona 2 arimo. Tikatarisa mafactors a6 2 arimo zvakare. Saka 2 ari common. And because 2 ari common, zvoreva kuti panapa anofanira kunge aripo. But kana tichidhila ne lowest common multiple, the lowest common multiple, because of this word lowest, tati isusu pane ka paradox paripo kuti kana chidhila ne the lowest common multiple tichatsvaga isusu ine the highest power. Then mukatarisa mavideos edu zvakare muchaona kuti kana tichidhila ne the highest common factor, kana tichitsvaga the highest common factor, highest tichatora zvakare inenge ine the lowest power. Saka ndoka paradox katataura nezvako. So because I lowest common multiple tichatarisa 2 as a common factor, tikuona kuti panapa tina 2 to the power 1, panapa tina 2 to the power 2. Saka tinotora 2 to the power 2. But because I multiple yatiri kutsvaga, lowest common multiple, zvoreva kuti tofanirwa kuimultiply zvakare na 3. This makes 4 times 3, which gives 12. Ndo answer yatawana. Saka iyi ndiyo method number 3. Ngatichiitai method number 4 yacho tuone. Method number 4. Tikutsvaga the lowest common factor ya 4 na 6. Saka instead of kutsvaga mafactors a4, tozotsvaga mafactors a6, ngatingotsvagai mafactors zvakabatana. Kureva kuti 4, 6. Toisa line panapa nerimwe panapa. Saka tikuda a single factor inopinda muna 4 yopinda futi muna 6. We have 2. Saka chati 2 into 4 ndi 2, 2 into 6 ndi 3. Remember, tiri kutsvaga the lowest common multiple. Ndopa zvinoshanda zvatiri kuita izvi. Then toisa futi 2 munomu. 2 into 2 ndi 1. Asi 2 hapindi muna 3, saka 3 anongodzoka akadaro. Then tobva tazoisa 3 munomu. Then 1 inodzoka yakadaro. 3 into 3 ndiani? Ndi 1. Saka ndo zvatinoita izvi. Zvataita panapa ndezvekuti tatanga taisa 2. Tobva toapinda muna 4 akapinda muna 6. Achitipa 2 na 3. Ndokuisa futi 2. 2 uyu manje apinda muna 2 akanotipa 1. Saka tofanirwa kuramba achidzokorodza zvinhu izvi kusvikira tawana ma1. Saka pacolumn inoi tatowana 1. Kuno kutasarwa tina 3. Ndokutsvaga factor ya 3 anova 3. 3 into 3 katipa futi 1. Saka at the end of it all, okupedzisira pasi panapa pafange paine ma1. Tadaro, our lowest common multiple iri equal to, tichangomultiplya mafactors aya. Kureva kuti inenge iri 2 times 2 times 3, which is equal to 12. Mukarangarira 12 iyi yatawana iyi
ndiyo futi 12 ipi ishi. Saka this is another method yatinoita yekutsvaga the lowest common multiple. In this method tinongotora 4 na6 todhila nazvo zvese pa1. Takuita part 2. Part 2 tiri kutsvaga the lowest common multiple, the lowest common multiple of 30 and 40. Saka tichatanga tarecalla method number 3, then side kunoku tobva futi method number 4. Saka for method number 3 takati isusu tichatora 30 tomaexpressa as a product of factor separately, tichazviita zvakare kunani kuna 40. 2 into 30 15, 3 into 15 ndi 5, 5 into 5 ndi 1, 2 into 40 ndi 20, 2 into 20 ndi 10, 2 into 10 ndi 5, 5 into 5 ndi 1. Zvatava nazvo panapa ndezvekuti 30 ari equal to 2 times 3 times 5 and 40 ngatigarei tatoexpressa mafactors as powers kureva tinenge ya 2 to the power 3 times 5. Takuda kuunganidza ari common, saka 2 tiri kuzoona kuti ari common, 5 zvakare ari common. Saka kana takutsvaga our lowest common multiple tichati iri equal to, totarisa ma2 ari common, then lowest remember sachatora power hombe which is 2 to the power 3 todati times, totarisa futi 5 ari common, power hombe angori 5, then because this is the lowest common multiple tichamultiply everything, saka 3 uyu asara ari kunze achamultiplyawo zvakare. This is going to be equal to 2 times 2 ndi 4, 4 times 2 ndi 8, so it's 8 times 5 times 3, of which 8 times 5 ndi 40, so it's 40 times 3 which gives us 120. Yo answer yatakawana tichishandisa method number 3. Ngatichiitai method number 4. Saka pamethod number 4 tiri kutora 30 na 40 toda kudhila nazvo panhu pamwe chete. Then panapa tichatanga nekuisa 2. 2 into 30 ndi 15, 2 into 40 ndi 20. Tobva taisa futi 2. Then 15, since 2 asingapindi muna 15, 15 achangodzoka akadaro. 2 into 20 ndi 10. Toisa futi 2. 15 odzika akadaro. 2 into 10 ndiani? Ndi 5. Then panapa manje tadzokera pasituation yekuti 15 na 5 zvine a common factor. Factor yacho ndiani? Ndi 5. Saka takuisa 5. Tobva tati 5 into 15 ndi 3. 5 into 5 ndi 1. Saka pacolumn inoi 1 wedu tatova naye. Panaka. Takufanira kudhila nepanapa. Saka 3, factor ya3 ndiani? Ndi 3. 3 into 3 ndiani? Ndi 1. Panapa 1 odzika akadaro. Saka yapera. Kana takuda kutsvaga our lowest common multiple, takungomultiply mazifactors aya. Saka panapa tinge chimultiply 2 times 2 times 2 times 5 times 3. Toda kuona kuti answer yedu ichabuda here iri 120. Tikatarisa panapa tikati 5 times 2 ndi 10 ka. Mukuzviona? Then tikati 2 times 3, 2e times 3 ndiani? Ndi 6 kai. Then 10 times 6 of course ndi 60. Tikazoti 60 times 2 tinowana 120. Saka 2 times 2 times 2 times 5 times 3 iri equal to 120. Answers edu abva afanana. So again you have to pick your poison. It's either uchaita method number 3 wobva waiweka this way unowana your answer iri correct, or you do method number 4. Very same hangu, I would prefer method number 4 because it takes me directly to the answer. But you should remember, and please remember, izvi zvinongoshanda chete kana iri lowest common multiple. Thank you.